everyone, my name is Bob Show. Welcome to my channel. My name is Bob Show. If you're new here, don't forget to subscribe to my channel. It's a Bob Show television. Asikana already returning subscriber makapenga guys. Ndimune to trambe chivura ndandi dzema latest nase panenye enda nayo ya Madzibaba wakaonekwa Pasowe vane Mubobobo Vaburitsa Pasowe asi matauro angachitwa nyaya ndeyekuti havasitoriwo vega patori nevakatoti vari kuzviita izvozvo but mabudiro akaita nhau ndeyekuti hatikwanise kunge tichiziva kuti zvakaitika papi chaizvo because vari kutonza vari kushandisira madzimai ese Mubobobo iwowo ende vatotara kuti front line rese remadzimai anogara kumberi ameno ndokunogara vati kurei vacho here kana kuti hanzi vese vakatorohwewa vavo vakatozoreurura Madzibaba vaitaura kuti madzimai makuru ese aya ndakapedza nawo ende vazhinji paMasowe vanenge vakagara vakatarisana naMadzibaba varikutaura kuti havakapinda pese ipapo. Saka video racho riripo, saka stay tuned, wobva wagara wasubscribe patinovhura ndandi dzemalatest akadai, so usasaririre. Thanks for watching. Kuti musangane nevidhio satapedza nguva yenyu iro sanganai naro. Saka zvakaoma Mubobobo naMadzibaba wapanapo ndo zviri kuitwa vamwe vedu vatinonamata kana kuti chiti vadare vaperedhisi vanenge vaine Mubobobo. Madzimai enyu ari kupera kushandirwa. Baba vari kutaura kuti sangano iroro vakarova madzimai ese vaimbiri vese kunyanya vaigara kufrandi, but handizotauri zvangu kuti sangano racho nderipi, bozi ingaputse dzimba dzevanhu.